Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reketsei tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Nyaya yangu yakamira sekudai. Apo pandainge ndichiri ne16 years ndakabatwawo chibharo nefriend yadhedhi vangu. Mushure mekunge yandibata chibharo yakabva yazondimanikidza kuti tizongoramba toita sekunge tainge tava kudanana kuzonosvika ndichizonobatira pamuviri pemwana wangu wenumber 1. So mukomana mwana wangu uyu, like I have deep resentment that I have because of what happened between me and the father. Saka right now ndava musecond marriage. Musecond marriage ndakazoita vamwe vana vangu vaviri, in which I have 3 in total. So all along my child has been staying with my mom because my dad has since passed away. Saka ndainge ndisingatombodi kana kuti murume wangu ange achizviziva kuti ainge ari mwana wangu. So when we started dating, I did not tell him kuti I had a child. Ndakazoti apo pandainge ndava nepamuviri, that was when I told him kuti I had lied to him kuti ndainge ndisina mwana. Akabva ati it is okay with your age, I can live with that. So I do try to have a relationship with him, but ndinongoti kana ndikangofunga zvose zvakaitika pakati pangu nababa vake, I still have that bitterness mumwoyo mangu. Even kana murume wangu paya paanoti mwana ari kufanira kuti anga chimboya kuno kuSouth Africa for my holidays, ndinenge ndisingatombodi. Mukomana acho ndinosarudza kuti ndinge ndichitomboshanya mwana uyu kana kuri kunzi akauya kunoku for my holidays, kunyangwe kuti ndinge ndichingobudawo naye zviya zvekuti mwana you go out with him to show him a good time, kunomutengera ma-ice creams, hembe nei. Ndinotosarudza kuti ndinge ndichitotumidzira baba vake, the stepfather, my husband, simply because I have too much resentment and bitterness over him. So recently as I have been praying, because ndakatanga kutsanya, that was last week, ndakangonzwa mweya mutsvene vachinditi ndinge ndichitsanya. I went on that fasting period, so I started hearing the word from the Lord saying that I am supposed to forgive and forget. Iye mukomanashi, it is very difficult for me to do that. Ndikudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe, kune avo vakadziwo vakasanganawo nesituation yandakasangana nayo yekuti unobatwa chibharo nemurume anenge akubata chibharo, after that wobva wabatira pamuviri, then wobva wachizoudzwa kuti uri kufanira kuti ngochizoregerera munhu iyeye, he is still alive mukoma. So I am being told kuti they need to form a relationship, nekuti mwana uyu mukukura kwake things can be hard for him if he is not given his blessings by the father. What kind of blessings mukoma can a rapist give to their child? I did not want my son to know anything, considering the fact yekuti he is an end result yekubatwa kwandakaitwa chibharo nababa vake. Mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndaitombova nenguva dzekuti aiti akauya kunoku ndobva ndatombomufungira mwana uyu wekuti ndinge ndichimutsvakira matsotsi arowe angofa, because when he is alive he is like a constant reminder of the things that happened between me and his father. So I've been thinking kuti kana akafa zvake zvinenge zviri nani, I will know kuti I won't be thinking about it at all the times. As for the father, I have no communication with him. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, bitterness yandiinayo hamusi kuiziva kani. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, but vahanzvadzi, mwana uyu haana mhosva. Yes, muri kuti hanzi ndo ma-results acho ekubatwa kwandakaitwa chibharo, but iye haana mhosva. Haana kana kumbogara aka-applya kuti I want to be
born in such a way. Dai mamuregerera mwana uyu. Try to show him love. You might think kuti he does not even see or notice kuti imimi amumudi, but iye anenge achitozviona semwana kuti mama havandidi, in which it will affect him. Dai mangotevedzera izvo zvamuri kuti ndo zvamuri kuudzwa nemweya mutsvene. Start to show your child love. He is your firstborn, the first fruits of your womb. Try to show him love. Ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So patainge tiri kubasa ndakabva ndakumbira phone yeumwe mukadzi uyo wandinoshandidzana naye, like she was a woman that I used to respect, but ndakabva ndazoona manudes avo mufoni mavo. So quick mukoma, ndakabva ndaforwarda manudes iwawo ndokubva ndamasevhawo mufoni mangu, ndikabva ndadelita mamessages acho. So ndakazoti ndapedza kuita izvozvo ndobva ndatanga kuverenga machats avo andainge ndaona. Machats acho they were between her and our supervisor wedu uyu ndiwe muno muSouth Africa. Mukomana chidzimwe nguva vanotomboita bonde racho nemutoilet. So I have been thinking kuti ndoita sei, ndoudza murume wacho here kana kuti ndokumbirawo zvimwe kuda ndinokwanisa kupiwa. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Mukoma chingotaura ichokwadi kuti mother avo vacho vamunoshanda navo manga matogara henyu muchitongova chiva. Hazvishandisi kuti kuzokumbira foni pane zvamainge muchitoda kutotsvaka mufoni yavo mukabva mazviwana. Kowai makazozviforwardira iwawo manudes, muri kuitei nawo? Asi ngativabatsirei mukoma vedu ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo each and every month. It is the same thing over and over again. Wanguwo mukadzi ndava kutomunzwira tsitsi nekuda kwezvandiri kuita. Nyaya iri kuitika mukoma nashi ndeyekudai so. Ininiwo ndakahwina mari. Pandakahwina mari yainge iri 28,000. Mari iyi ndakaihwina muna September. Saka kubva ipapo ndikangoti that was when I developed kaunhu kacho ikako kekuda kungoita zvegambling. So I just said sezvo ndakambohwina mari yakawanda kudaro, let me try. Ende mukadzi nekuziva kuti ndainge ndahwina mari yakawanda iyo yatakazotoshandisa kutenga mombe. Tine mombe dzedu mukoma dzinokwana idzo kuita 3 dzatakatenga nemari yacho yandakahwina ipapo, mari yegambling. Saka in secret dzimwe nguva ndainge ndoti ndikatora mari, when I gamble, if I lose, I don't tell my wife. Ndaizongoti upaya kana ndikahwinawo kana tuma 100 rand ndobva ndazoudza mukadzi kuti tarirawo kuti ndahwina mari yakadai. Mukadzi obva atofara paya. Saka akangoramba achingondikurudzira iye asingatoziviwo kutoti ari kutokurudzira munhu ava kutonetsekana the spirit of gambling addiction chaiyo, zvekuti kunyange kubasa mukoma ndinoti kana paya murungu akangobuda ndinobva ndatotsvaka pachinzvimbo pekuti ndinohwanda ndakatarisa kugate kuti motikari yake ikazopinda ndobva ndatanga kushanda. Sezvo ndichishanda sagarden boy apa ndinenge ndichingoita online gambling. Mukoma nashi nditori nedzimwe nguva dzekuti I can even lose 500 and I have noticed kuti 500 iyoyo after you have lost it ndopa unokwanisa kana kuzongowina 550 otozvidza kutoti ndahwina. But at the end of the day mukoma unenge uchingotenderera uri panzvimbo imwe chete usina kana zvaunenge uchimboita. I am losing money, a lot of money mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiyo secret yangu iyo yandakachengetedza mumwoyo mangu yekuti kana mudzimai wangu haatombozvizivi kuti baba vatova neaddiction yegambling, anotondirumbidza mukoma achiti murume wangu akambohwina mari kani nayo Betway iyi. Mazuva ano kungoti havachakwanise kuhwina sekamuhwiniro kavakaita zvokuti dai vakakwanisa kuhwina
kana ka3 tingadai takatopfuma. Please help me because I am losing it. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Mukoma, it is going to be very hard because kana mava kutoita zvegambling zvacho online sezvamataura mati makatolinka kadhi renyu rekubhengi, which means munongoti kana mukadyiwa mubva maloda futi kamwe kavoucher ke50 rand. Saka zvamunofanira kuita ndezvekuti zamai kuti mubvise kadhi iroro. Sezvo muri kuti imimi munowanzokuita zvegambling maiguru kana vasipo pamunenge muri, you remove the card, chifambai musina mari yekuti munokwanisa extra money yekuti munozotenga mavouchers iwawo. Chingotakurai mari yekombi yekuenda kubasa nekudzoka muchibva kubasa, so that you can try to limit. Mukangoita 1 week without gambling, you are going to see kuti you were wasting your time on gambling. Uye zvekare ndinokukurudzirai kuti munge muchitevedzera zvimwe zvirongwa like documentaries, muchiona mamwe machannels anoexpose kuti what exactly happens behind the scenes panyaya idzi dzegambling, and you will see kuti kutori nevanhu vanotoluza mamillions and millions. So pose pamunenge muri free, endai paYouTube mona madocumentaries evanhu vane addiction yegambling, and you are going to see kuti it is something that can make you lose a lot of money. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Kana kuri kunziwo you are going through that same process yekuti une addiction yegambling, please do come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Vaya vanema prayer request, please do try as well to come nema prayer request enyu. Rekidzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Pane imwe accident yakamboitika along Masvingo Road. At that time ndainge ndichiri kushanda ndichitawo zvekudriver pane imwewo kambani. Saka kambani iyi mukoma nashi yaiitawo zvekugadzira maplastic containers and as well as maplastic packaging. Taiwanzo kuendesa maplastics awa kumasvingo zvekare nemamwe matowns that are surrounding Harare. So on that trip I was all alone. Mukoma, I was traveling. That was when I witnessed an accident. This accident that happened, it happened right in front of me. Mukoma, I was the first person on the scene. Saka pane imwe motikari yainge iri Range Rover that had an head-on collision nerimwe track. Mukoma, since I was the first one on the scene, ndainge ndichida kutobetsera, but ndakabva ndaona kuti muRange Rover muyamwe mainge muine nyanga yechipembere uye zvekare mainge muine bhegi raiva nema$. Vanhu vaiva mukoma nashi ndakatoona kutoti vainge vava kutotandadza. Saka ndakabva ndatora nyanga yechipembere yainge iri kuback seat zvekare ndikabva ndatora bhegi riya rainge riine ma$, ndokubva ndamhanya ndikabva ndanozviisa kumotikari, then ndikabva ndachizobetsera truck driver, ndokubva ndazongomuradzikawo pasite. Vaya vemuRange Rover mukoma vose vakatsakatika muaccident iyoyo. Saka pandakatongoona kutoti ndainge ndatorova bhegi mukoma nashi handina kana kuda kuzombomira. I drove mukoma nashi so fast. Ndakati ndasvika mumasvingo, I then delivered. I was supposed to return back on that same night. Ndikabva ndanyepera murungu kuti motikari yainge yafa. Ndikabva ndatombogara kune kamwe kahotel apa ndainge ndakamirira umwe muzukuru wangu wandakafonera. Ndikabva ndatoti uya kuno ndiye wandakazoronga naye dhiri. Ndaiva nemamwe maPVC pipes andaifanira kuti ndinge ndichizodzoka nawo kuHarare. Tazoisa nyanga iya yechipembere mune rimwe pipe. Saka iye muzukuru ainge achifamba ari kumberi achicheka kuti kumberi kwainge kwakamira sei, tichicommunicate. Takafamba tiri convoy kudaro kuzonosvika tasvika muHarare, then ndokubva ndazongomira somewhere else, ndokubva iye ndazomupa nyanga yechipembere. Ndakaenda ndikabva ndanosiya motikari kuworkshop, ndokubva ndazoenda kumba kwake uko kwandakanosvika akandimirira. Mukoma nashi takazoverenga mari iyaya. Mari yatainge tiinayo ipapo it was $27,000.
plus nyanga yechipembere. Takagara nayo nyanga iyaya tichitsvaka munhu wekuti taikwanisa kuzoitengesera, sezvo tainge tisina connection zvakatitorera nguva, ndokubva tazoitengesa mukomanashi. Takaitengesa negood price, so takagoverana 27,000 iya first, ndokubva tachizogoverana yatainge tawana patakatengesa nyanga yechipembere. Ndokubva ndatenga stand mukoma, ndikatenga zvekare nemakombi uye zvekare nemuzukuru wangu, naiyewo akabva atanga mabusinesses ake. Kuzongouyawo kuno kuSouth Africa ndainge nditoriwo nemadhiri angu andainge ndichida kutsikisa. Nazvino mukomanashi ndigere hangu muno muSouth Africa uye zvekare kuZimbabwe uko ndiri kutopusha rimwe hustle, madam ndivo variko. Asi ndakambopotsa ndatozviuraya kutokomita suicide mushure mekunge ndatanga kunzwa mavoices. Ndainzwa umwe mukadzi ainge achichema, ndobva ndaona vision Range Rover iya ichiita head on netrack. Ndainge ndichiona mavisions awa mukoma almost on a daily basis. When it got too much, umwe musi ndipo pandakazotenga mushonga wemakonzo. Ndakati ndava kuda kunwa mushonga wemakonzo, ndikabva ndangotanga kufunga mudzimai wangu nevana, ndikatanga kutuka voice remukadzi uya randainge ndichinzwa. Ndakangoona chipoko chake only once mukoma, ndainge ndivete. Saka at that time, since ndainge ndisati ndanyatsokuwana pekugara, ndainge ndichitogara zvangu pane imwe guest house. Saka muguest house umu mainge muine rimwe zimira rainge riri zihombe, saka waiti kana wakarara pamubhedha waikwanisa kutozviona pamira ipapo. Ndo pandakabva ndaona kuti painge paine umwe mukadzi ainge akamira akandifuratira, akazoti atendeuka mukadzi uyu mukoma, musoro wake wainge wakaita kubondewa achichururuka ropa, ndokubva anyangarika. Zvinhu izvi zvakangoitika only once, ndokubva ndazoenda kuMasowe ndikabva ndabetserwa. Muprofita iyeye ndiye wega uyo wandakazopa mari. Muprofita uyu ndakamupa $2,400 mushure mekunge ndamuudza chokwadi kuti upfumi hwose uhwo hwandiinahwo hwakabvepi. Akabva andiitira minamato. Handina kana kuzombogara ndakachiona chipoko chake mukadzi uyu. I suspect kuti mukadzi uyu anenge ndiye wandakaona ari padrivers seat ava kutandadza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things they do happen in this world. Akomanaka. Zvakangooma hazvo vedu we.